tendera nditaure. Taura kundiwane. Nini natwa Jani Murima. Jani Murima. Mozambique. So manje ndikumbira mandibvumira nditaure pang'ono. Agora. So inini wati Jani. Jani banji manje uri murume uri mukadzi. Sekuru Jani mesho. Sekuru Jani mesho. Abereka mwamunake baba huyo. Sekuru abereka sekuru baba wenyewe. Sekuru uti sekuru Jani. Kuburukira kwanaita Mozambique. Inini mparo wangu. Kuburuka kwaita kumudzi aburuka kang'ono agora. Chaita manje kumudzi ndiri kumudzi manje kumudzi kwangu agora ndaita ng'anga ndaita mambo mondoro manje ndiri kumudzi so manje baita zvinhu zvenezo manje baita hondo manje hondo iya yaita hondo iya penepo pauya ndinati chi manje ndotaura manje kuti ndibe manje kutaura kwake manje kuti tizwanane anditi hondo yauya na masoja anditi masoja atanga kuburukira pamudzi pangu agora so waparadza retu kuparadza pamudzi pangu agora so mwanayu baba uyu manje agora aona manje kuyang'ana manje ari mwana munyini ndo patanga kuthamanga manje kuburukira kubi kumudzi agora abukira Zimbabwe agora so babukira Zimbabwe kuno manje kabe Dojibondora tete Tichkat MTV inokupa inyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkat MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkat MTV tinodzifamira Dojibondora tete inawe Yobuda kwawani seveneza go pane wanango Yobuda pane mwananga Yobuda usikana anodini aigara kwasekuru wacho macho akashaika 2002 saka zvadaro taingondwana nasekuru because aigara kwasekuru wacho pane zvikuitika pachi pamwana aruita sei arikubudira tasingambozitori serious sevanhu vanga vasingagari nemwana because aigara nana mbuya wacho then tagara angopota uchiendawo kuchechi wachiita sei unoenda kuchechi kwamarani vaenda kuchechi wachibatsirwa last year 2024 muna January pane kamusikana akanonzi Abishon mai wacho akashaika futi saka ashaika kamusikana aka kakabva kaigara nambuya wacho kaigara kuUrumbwe nambuya wacho abva kuUrumbwe akauya kuno iri holiday yemuna December 2023 ndingo akabata auchadzokuko bo wakudzidza kuno ari kuno kuti akamutsvagira nzvimbo paBrookdale mwaona Brookport then zvadaro mwana akatanga ari kuchikoro akangodonha achibatanga kubudirwa ari kuchikoro then akafonera maticha acho akabva afonerani akafonera Fide ari muno Fide wacho nini akabva wandifonera ende handisi mudhuze vandachiti Fide chienda utore mwana ndakabva ndafonera chienda utore mwana uende naye kumba
ndikusvikako kupi kumba kwacho handisi mudhuze fidhi akatora mwana akaenda naye kupi akaenda naye kumba. Zvadaro ndakazosvika kumba ndakasvika mwana akadini akangoti flat. Domubvunza chii haana kudini haana kugona kutaura. Sikazana mama anga aripo pamba namai namama anga aripo munozotaura naye chi time. Patata toita sei takutotaura nana mai nini wangu aripo pamba phase 2 aona phase 2 toita sei patanga tore mwana tendese kupi tendese kumurapi kunonzi kwambuya ani mbuya marofu. Takatora motikari haisi tikatora mwana ipapapo ndisina kutaura naye takangosvika kwambuya marofu akabva amunamatira pamurapi paya akabva adini akabva amuka. Pandabvunza abhishewo chii sikaza hapana abhishewo chii hapana. Iva ndatoti mbuya marofu tikumbira kuti mutionewo chii mwana kuti ashadzoke kumba hazviitiba taakumirira kuti baba adini auye tozomutsanangura zvokuita zvokuita mwana. Mbuya vakasara nemwana vakagara wiki nemwana taingoenda tichidini tichimuona mwana then mukuenda pataingoita tichiona mwana akazobuda ndiripo achiti inini ndini abhishewo ndini abigail mashanga ndakaurayiwa. Ndamubvunza wakaurayiwa nani? Ndakaurayiwa naMiriam Kanera. Saka zvauri kubuda pamwana wadii kuenda kukana kwani kwakanera kazi ndabuda pamwana wangu mugutsikani nini ndo zvandakaita ndo zvatakaita. Vatata iyi nyaya iyi manje inotinetsei taitawo taita vana vadiki panyaya iyi. Tobva tabvunza mbuya toita sei? Mbuya akati zvinitsiba zvaari kuda kudai so ngatitore mwana tiende naye kupi kumba kwamandeya musha wedu isusu uri kwamandeya kumusha chaichaio kwaona kubasa musha wedu uri kwamandeya. Tobva tatora mwana nemotikari tobva taenda kwamandeya. Mbuya akati tibudirwa tinoti mwana abudirwe ari pamberi pani pemunhu ari kuita sei mama wavo arikutaura anobvumire mukamera. Then takasvika pamba takafonera baba wacho kuti uye muzwe zvekutaura chii baba wamire mukamera uye muzwe zvekutaura chii zvekutaura mwana. Then zvadaro baba wacho akauya takamirira baba wacho auya totata achizwa izvi rudini zvekutaura mwana hapana chakataurikapo. Pakangosvika baba wacho akabva aramba akanyara kuti zivi hapana chakambotaurikapo. Atoita sei ngatidzoke kupi kwauna. Tobva tadzoka kwauna tasvika kwauna tiende naye kumba zvinogona kuzotanga futi tiri kupi kumba ngatimudzosere kupi kumurapi. Vatamudzosera kumurapi baba akazouya auya baba takamutsanangurira chimiro chiripo pamwana. Ndobva baba taamira tichazoenda naye kupi ngambogare kwaro tichazoenda naye kupi kwakaitwa musangano pamanika village musangano unoitwa waDetroit pesa panga sichado kuita chikoro banga ogara kumurapi. Tabva ipapo tadaro April asvika takauya kumusangano mai Miriam akapiwa akanzi kuchechi ngaapiwe zeme waprofit 4 wapewa zeme hapana chakadini chakabuda vakangonzi imhenzi iri pari. Ndobva tadzoka kumba takagara tati gare mwana bvatanga futi papa bata rai ngatitore mwana tichiendese kumurapi timbomubvise mubharo timbomuendese kwaDC kumurapi futi pamwe paari apa hazvisinyasofamba zvakanaka bari timbochinje munhu anomuita sei anomurapa. Akatorwa akaenda kwaDC akagara ndofunga 2 months. Ndobva baba azofonerwa nemurapi uya airapa mwana nzaa mwana ari right. Ndobva baba atora mwana
aendesa kupi kuchikoro kupi kubocha. But ari kubocha kuko zvaingoita futi on and off. Zvadaro baba kazoti akomana mwana arunzi aramba arungodini arungobudirwa achitaura zita rani ramama arapa ramire mukanya. Saka toita sei? Kata baba ndi munhu mukuru manga matitidini imi zvazinaya mire tichambotsvaga vanhu muchechi vanoita sei vanotibatsira. Baba akatora mwana akaenda akambobatsirisa kubocha ikoko zvikange zvaanani. Then agara holiday yeAugust akabva adzika kupi kumba holiday. Adzika kumba kuholiday zvakabva zvatanga futi ari kupi ari kumba ikoko ari kumba kuhauna. Zvadaro akabadzika ari kuhauna zvakangotanga futi kubudirwa achitaura kuti ndini Abigail Mashana ndakaurayiwa naMiriam Kanye. Saka kubva ipapo tikati baba munhu anongoita ma up and down anenge achifambira nyaya dzechechi anofamba nemukuru wechechi. Tati titega taita vana vakomana andi vandagara pasi nevanini navo vakomana ndo nyaya iripo todini patanga ngatimboinonamatisa mvura tikaenda tikanamatisa mvura yekuchechi toenda kwamarangi yekuchechi takauya tikamupa tikafunga kuti dambudziko raita sei rapera. Kubva ipapo vatatachi mwana bvaange araiti vatatachi chimbodzika nemwana kupi kwamandeya amboonawo vanhu vari kupi vari kumba. Adzika kumba kudaro akatongotobudirwa ari kupi ari kumba. Paibudirwa mama vanga vari yanga yathird term gore rese rapera hana kutombodzidza zvakanaka pauchikoro nenyaya yekubudirwa ipopo. Then zvadaro takabva tatata dzidzo zviripo tatirega tifonere baba timutaura chatiunza kuno inyaya yekuti wana uri kubudirwa. Ndo chatiunza kuno warubudirwa chitaura zita remunhu ramama arapa but warubuda pavana wakadzi wakarorwa pa mama waruzi ndio wakandira. Okay. Saka makamboenda kuzviprofita nechiko kazi anzwa nemhepo iri pavari ndiye mai ndiwo kuzemeni kwakaenda kumapostoli. Saka munhu muchipostoli munodi kana munhu abatwa nenyaya dzakadaro inotoenderera mberi nekuchechi inoendera mberi. Ndosari kubvunza because kana makatanga process kuchechi mukauya kuno kwanika taibatira madhokodheya atakatombombira kuenda kuchechi kwatuzi makazimira here kana makandofunga umira? Takambofunga umira because takafamba makawanda dambudziko harisi kupera. Okay. Zvamakafamba kwakawanda makafamba here namai? Mai vashangari varipo patakatomboenda kwaDC patakabva kumba. Saka kana vanga vachinge varipo vachinzwawo zvekutaurwa dambudziko ravo riri pano dambudziko ravo vari kuramba kuti handiriziva zvekutaura. inini ndiri kuti iyo relationship yenyu namai avo ndei? Ndimama mai wekubereka? Mai wekubereka? Maini mukadzi wababa? Mukadzi wababa. Ndiye aruzi akauraya ani? Akauraya mwana mainini. Mwana mama. Effect ndo ana mama. Mwana wemainini? Wakauraya mwana mama wakumashura. Wakarohwa barika. Saka aruzi akauraya wakadzi wababa wadiki? Okay, basi ukaenda idzo nyaya kuyawa taura izvo zvamunoziva pamusoro iyi Mutasa iyi nyaya yekutaurwa iyi yekuti vanhu vakubudirwa nezvizvo
wachitaura zita rangu. But patiko paakutaura kuti takaenda kumanika bridge tichienda tichipiwa zemeni. Takapiwa zemeni kuchizi amai hawana uraya munhu. Asi pane mhepo iri pari, asi mhepo iri pari ndeyekuiswa newapenyu. Wamwe wato waganwa pamwe. Asi mhepo ndechi? Asi mhepo iripo yakaiswa newapenyu. Newaprofiti wauprofiti. Mhepo iripo. Pane mhepo iripo yakaiswa newapenyu. Kuti ini mhepo yacho yakaiswa. Zoziva kuti mhepo yacho yakazi ngainamatiwe kana yazonamatiwa ichadini? Ichabuda. Saka nekazi inamatiwe ibude. Makazobudire chechi. Iwo ndo wakabuda. Imi muri chechi. Zvazvakaenda kuita pakabudirwa mwana wekutanga. Tesitati kuchechi. Pakazobudirwa wechi2 tati kuchechi. Papazobudirwa futi mumwe wechi3. Ndo pandakazobviswa pamba ini. Ndo pandazi ngambobve pamba aende kumba kwawo. Aende agadzise zvinhu zvakari kumba kwawo. Nedhimoni. Dhimoni ndo rakataura kudaro murume wangu achiuya kuna mubereki wangu. Tadaidzwa taende. Ini ndakatobva pamba infect. Ndadzingirwa nedemo. Ndatodzipwa ndauda kutouraiwa. Ndo pandachitiza pandachienda pabasa muchena. Ndo problem yandasangana nayo. Murume yuri? Murume wangu haandisuzotari kumba. Totari kumba? Ndakasugara kumba baba ndakatobva kumba. Ndiye akakudzinga here kumba? Iye ndiye akati asi dhimoni rati ubve panapa. Asi dhimoni? Kana achiti mutoziva kuti dhimoni zviurewi manje kana kuti dhimoni rati indafunga mweya ndo unotaura dhimoni ndo rinotaura dhimoni rakati asi ibva panapa uende kumba kwenyu uende kangogadzisa zvinhu zvako zviri pauri zviri kunetsa zvitova kuti mhuri yangu itambudzike panapa. Saka imimi muri kuti manje kuenda kwenyu kubvuma kuti muna zviri zviri kunetsa. Ini kuenda kwangu wabereki wangu wakati ambaitese nekuti tikakusiya panapa uchasara uchiita sei uchiite mafuta. Izwa izvo. Muruzwa pane zvinhu tu zvinoitwa. Anzi dhimoni rati enda kumba kwenyu mbonogadzirisa zvinhu zviri kunetsa izvo. Imi muhamasimuka muhamaenda kumba kwenyu. In other words, to the common people muri kuti mavhuma kuti mune dambudziko. Nodai mamusina kubva kuti munoda kusununguka pamusha kuenda kumba kwenyu. Uye masvika ayo makaite. Tasvika ikoko. Hapana. Saka chamakabvira chii? Ndakatoti pamwe iwo mabvisi wawakandiita pamba ipo panozoti wandibvisira kuti ndiende padhimoni here nokuti kumashure kwese kuti atabva kuti kufamba tese. Ini kutaura zvakataura. Muri kukontradicta muti mukataura statement imotora imwe mati imimi wabereki wangu ndo wakati hausari pana nezvikuitika panapa handi kumba handi apa mukati dhimoni rakati bva panapa uende kugadzisa zvinhu zvako kumba kwenyu wozodzoka wagadziswafamba handi saka chichaziva zvino mai guru kubudiwa futi haisi shanje dzechipostori manzi wakazvine ndopandazofonera zazi ndikudiwa kwaishe chikumbu kwaiche mandi ndati handina mari yebhaziba yekuti ndikwanise kusvika ikoko muningi nongu haanawo mari bari kuti ndikuendesa vana ndikutodzidzira vana kuchikoro saka handina chiba handina mari yebhaziba pandazozwa kuti nyaya yako amambo chikomba ini ndandabva pamba ndatoone 1 week ndabva pamba ndakuzi ndidzoke futi ndakuendesa nyaya kwamambo saka iyo zviso ndakanga ndachifonera kuti nyaya kwamutasa ndopandakachizobva kwaharai ndachiuya kumirira tuye kwamambo mutasa. Asi mimi muchiunganata ini
chaizvo. Chazidi chaizvo. Chaizvo. Ndinozwa unochicha kubvisa pamba yedhimoni. Ndosada kuti munhu echicha anodzingwa pamba nedhimoni. Munamati. Haadzingwe nedhimoni. Saka makabvuma sei kudzingwa nedhimoni? Anga munokunda dhimoni nemunamati. Saka zvomakapakamanisa munopakorita sei? Because avakomana vakavhomera chechi ka. Ukaenda chipindi izvo nhasi mungazingateende munyika. Pana baba vari apa na mai vari apa. Wanokwanisa kutibatsira. Munoende? Ndinoenda. Kuchechi Kuti ndinoda kubatsirwa. Kuchechi muzorori. Baba pakazimuri nyaya kwamambo Mutasa akabva atoenda kuchechi kuti atakubonera. Nyaya yendeswa kwamambo Mutasa iyi. Saka nyaya yekudiwa kana nyaya yekudiwa wari kudiwa pane ndikukumbira munanditendera nditaure. taura kundiwani Ini natwa Jani Murima. Jani Murima. Unobvepi Jani Murima? Mozambique. So manje ndikukumbira mandibvumira nditaure pang'ono. Akona. So inini wati Jani. Jani banji manje uri murume uri mukadzi? Sekuru Jani meshu. Sekuru Jani meshu. Abereka mwamunake baba huyu. Sekuru abereka sekuru baba wenyewe. Sekuru kuti sekuru Jani. Kuburukira kwanaita Mozambique. Inini mparo wangu. Kuburuka kwaita kumudzi. Aburuka kang'ono agora. Chaita manje kumudzi. Ndiri kumudzi manje kumudzi kwangu. Agora ndaita ng'anga, ndaita mambo, mondoro manje ndiri kumudzi. So manje baita zvinhu zvenezo manje baita hondo manje hondo iya yaita hondo iya. Penepo pauya ndinati chii manje ndotaura manje kuti ndibe manje kutaura kwake manje kuti tizwanane. Handiti hondo yauya na masoja. Handiti masoja atanga kuburukira pamudzi pangu agora. So waparadza retu kuparadza pamudzi pangu agora. So mwanayu baba uyu manje agora aona manje kuyang'ana manje ari mwana munyini ndo patanga kuthamanga manje kuburukira kubi kumudzi agora abukira Zimbabwe agora. So babukira Zimbabwe kuno manje kabe kuti aringira manje kuti hondo yapera ndiringire kubi kumudzi kabe aburukira muno manje akura asvika nguwa yakurora arora ari muZimbabwe muno agora ndo akwata akadza akazara akadza ake agora agara manje agara agora. So chandiburutsa manje kumudzi ndigure chandiburutsa manje kumudzi kubudiriwa wapare pamudzi watanga kubudiriwa baita mhere pamudzi agora. So afamba mwana ati Jani manje ndayang'ana manje ndiri kumudzi Jani chinyi chaitika pamudzi pemwanangu ndoba ndaburukira manje kweneko kuuya korandutsira pamudzi pamwanangu. Jani wati azvandisa kuti Jani chii? Kubudiriwa kwapare. Wana vari kubudiriwa nei? Wapare wari kubudiriwa manje wakazi manje wakazarwa na mwanangu agora ndo wataika manje wakubudira manje kwapare we mwanangu. So inini baba manje chanda bwerera pamudzi pemwanangu nguwa yareba wana warubudiriwa. So mwanangu aenda Grace
baba ana mwana waenda kugrace nyaya ifambe yakonda kufamba agora so vandabulikira manje no vanati nyaya ifambe manje tiende kwa sabhuku tiende kupi kwa mambo kuti tiyang'anise kuti vanhu wayang'ane agora wataurirani kuti chini chiri kuitika penepo noti uyu aita grace ukulinga nyaya kuti imare kabe nyaya kuti yamara so wanaondobudiriwa yawe pamudzipe mwanangu nova ndabulikira penepo kuti maitatani agora so ndova ndayakochemerera manje kuti chinyi chenecho chizwa bambo jani iwewe ndiwo unofanira kunga wanga uchitaura iwewe kuti chini chanetsa kuwana asi hauri kutaura manje wati ini ndagora ndikutaurire manje ini nditaure chanetsa ana wanje nini so ndivandakukira manje ndipasei foja ini kumudzika ndikambotitaira zvegrace agora hataisi kufoja pano kabe agora ndipasiwe foja pano kabe waita grace agora wari pamudzi penepo ini ndibulukire penepo ndidetani kabe vandabulikira pamudzi ndiyang'ane kupotera kunoka kupotera kuti randutsirwe nokuti uyaita grace uyaita grace wapwere wakona waripi wapwere wari kubudirwa waripi unavo aripo so warangu waburukira kuchikora kuchikora wabudirwa kuchikora ndiani wabudirwa kuchikora warangu watamanga manje kuburukira akatiwa na mbuya yake kabe mama pamudzi apa so akwatiwa na kwabele kwa mama ake mwana ari karibe mubodzi ngauya ngabwera Halo. Ndiani wangu? Nina Abigo Mashanga. Ano? Abigo Mashanga. Abigo Mashanga. Abigo runde balizani. Nagaura yana mire mkanira. Wakaura na mimi ngambenga ndia. Wakaura mire mkanira. Wakaura iwa kupi. Nagaura iwa ndakafira kumusha kwedu. Urungwe. Kupi. Urungwe. Urungwe mbora iwa. Akakura yase. Mire akanduraira shop. Akakura yase. Wakaura yase. Akandisira mushonga mchikafu. Akanditumira chifirambe. Akanditumira mhepo yakandisira mushonga mchikafu. Akutumira mhepo ikakuisira mushonga muchikafu. Iwo wakazoziya sei kuti mhepo ngeyake? Nekuti pandakafa inini ndakamuona. Aiwa. Chakakura mhepo yakauya nepoison muchikafu. Saka ndikuti mhepo wakaiziwa sei ndeyabwe? Mhepo kuti ndizoiziya ndakaiona ndakufa. Ndikaona kuti uyu ndimiriemu. Iwewe hauna kurawa nemhepo, asi chakakuraya ipoison yakauya nemhepo. Saka wakazomuona sei iye anga asipo? Because mhepo yakasvika vaendoisa poison muchikafu vayo. Iwo wasara ubva waita wakufa wakuona kuti
abwira wakazomuona seiyo poison yakakaiswa kare ngemhepo wakuona mirimu. Munhu kana achifa anoona munhu akamuuraya. Saka munhu wese kana achitofa anotoona munhu wese. Uri sure? Ini zvandakafa ndakaona ndani. Haizvozvo handizivi kuti zvamakafa makauraiwa ndiani. Ndati inini zvandakafa ndakaurayiwa ndiani. Haizvozvo hangu handizivi kuti zvamakafa makazouraiwa ndiani kana kuti zvakazofamba sei, asi kunangana nezvavo. Aiwa, ini handina kufaka ndiri mupenyu. Ungada kuzviziva sei inini ndiri mupenyu? Umwe akaurayiwa ndiAbigail ndiani futi? Akaurayiwa ndiMiriam ndiani futi? Pamwacho hapo. Ndati wewe zvandinoziva mweya inodaidzana. Andizvo mweya yewafi inodaidzana. Iwewo zvauya wega kudai, ko wamwe wakaurayiwa ndiMiriam waripi? Vamwe vacho vakaenda kuchikoro vana. Aiwa, wakundipindura nyama. Mati vakauraiwa ndiMiriam varipi? Vakanozororo vangu pasi but vaiguda. Izwa iwe ndati munhu akaurawa, mweya yese yakaurayiwa nemunhu umwe chete inoungana, inobatsirana, inouya pamwe chete. Umwe wavo achitaura asi vamwe vacho vese vanenge varipo. Saka iwewe vamwe wakaurawa naMiriam waripi? Kana uri kuuya wega iwewe? Vamwe vakauraiwa naMiriam ini handizivi hangu kuti vaendepi but taimboti Jese. Wanga ungoriri wese iwewe nani? Inini namai Abrahamu namai Aisha. Saka wamboendepi apa? Kusazivo wangu. Saka waona uri kumhepo ikoko? Uri kumhepo ikoko hausi kuwaona kuti varipiwa? Inini handisi kutarisa zvanamai Ah. Mutasa nezvangu ini. Alright. Saka iwewe uri kudei kuna Miriam? Ini ndaida uripwa. Uripwa ndiMiriam? Unoda kuripe nei? Nemombe 30. Mombe ngani? 30. Mombe dzacho dzinopiwa? Mombe dzangu dzinopiwa hama dzangu. Dzinopiwa hama dzako? Hama dzako wanani? Ana mai vangu inini Ndati wanani? Taura nemazita. Mai Semba. Taura mai Semba. Elizabeth. Elizabeth nani? Murume wacho Mishe. Ndati taura mazita. Ndiloti dzipiwe Elizabeth naTanaka. Ko Mishe kwangu uri Murume. Murume. Ndiye murume wa mama wangu. Ndiye murume wangu? Wa mai vangu vakanibereka inini. Murume wamai wakabereka uyu ndisekuru. Ndiye sekuru Misheki. Ndisekuru wako Misheki. Hati baba, kana ari akabereka mai wako iwe anoita baba sei? Ndisekuru.
Ndisekuru. Anoti akabereka mai vako oita baba vako sei? Kweiwe kurudzi kwako sei uzi kupa kurudzi kwako? Kurudzi kwako iwe sei uzi kupawo nekurudzi kwako? Sei usida kupawo nekurudzi kwako? Uda kuvapawo nani kurudzi kwako? Aiwa, iwe Misheki ndisekuru akabara mai vako, saka hasi wekurudzi kwako ba. Ukurudzi kwako ndisekuru wako akabara baba wako. Sekuru akabara baba wangu nini? Ndiani? Sekuru akabara baba wako ndiani zita lake? Baba wangu. Ndiye sekuru wako. Ndiani zita lake? Ngozi. Ani? Ngozi. Ndiani? Ngozi. Ali Ngozi. Mozari. Alikuwa mreo. Alikuwa Kwa mreo. Mozari wa mreo. Alikuwa mreo. Ndio mwisho kwao. Ndio mwisho kwao. Ndio mwisho kwao ngeni. Mwisho kwao ndio ukaroi. Sekuru wako alikuwa mreo. Hivi muri kuhuruma. Awa mwari kwa Mandea. Wa mwari Mozambique na sekuru jani. Ndizo? Ukama wenyu upane ukama chaiwe irapo kana muda ndinyepera. Hamusi ninyeperera. Ndirimbotara nemweya shamwari. Ndobatsira mweya lero. Alright. Wana baba wako iwe, baba wako akabarwa rongana. Tatu wana baba wako iwe wakabarwa rongana. Vaisete. Ani nani? Unoti Esther. Esther. Tanaka. Na Josie. Kwa wakati Abigail. Daddy. Inoki. Na mwacha kavu. Ayenzi Inoki futhi. Ayenzi Inoki. Wanayo boy. Baba na mimi mwishi dopa wana tu master sana. Unaitika. Wakoma naonga. Wakoma na itu. Wasikana faida. Kuwasikana wale kuliswa faida. Mmoja washeka mmoja ayo. Wasara wote ni bwana. Nani? Alidadi. Alikuwa mrembo. Nyaya dzako idzidadaro dzichera. Saka ruti ari kuti saka iwe uri kuti chiinazvo. Saka uri kutadza sei kuita zvaunoita kuti auye. Uri kutadza sei kuita zvaunoita kuti auye. Ada kau mungkin. Eh. Ada kau pasal kau percaya mumbama, kau rumonya mungkin.
unokwasaka kukonzesa kana izvi unokwasaka iwe sei usuzviti accident aizoiti aiwa unoti accident aizoiti iwe wakafa iye asi yakandiuraya asi wakaurawa kaiwe saka ndikadomora kana kuine anokuuraya iwo akakuuraya wati wamboite isofa wambomboitirei handina chandavi but ndamuitira sei akanditsitika ndatikuvadziwa saka sei usina kana unovadziwa sei unaziva kuti ukumboita kwari akanditsitika akakutsitika saka uri kukundwa kuda kukanirwa nayo iwo mushungu ndomunhu wakakuuraya naye pedzera naye muri wairi uda kukabasirwa naye hondo iyoyo anga utomuziva ari kukutsitika nei mushonga wacho uri kuziva pauri haungatadzi kuona mushonga uyo wakakwanisa kuona mhepo mushonga wakaine mhepo wakakwanisa kuona mushonga wakaine mhepo wozotadza kuona iyo mushonga uyo akabata unoziva saka sei usi kubvisa pauri mushonga wacho izvi zvanawira chibva wamubatazve pasina zvandingahana saka utadza mubata sei kana asina izvo ndichakakurayazve akati akakuraya izvi andikautadza kuenda mumba kwake nenyaya kuti akakutsitika mumba kwake asi apa hanazve uri apo uyu uri apo asi ukumutadza sei apa ndakubvunzwa nemushonga iri ukati hana saka uri kumutadza sei vhura gumbo rake repsvi monyorore madaisa kutei tobationa zvishoro serious bataka gumbo rake rimonyoka kuti gumbo rake taisa kumasoro handikwanisi kumonyorora because ndavayakwana pakuti tizobatwa tese kana inini ndakauraya muchano ndakaura kana iye asina kunduraya muchano kuti anonduraya saka zvozoda kumonyorera nekuti tapanapa ndataura nofunga mashinzi ndati inini ndavayapanapa kuti imi mandi murundi tizoni saka unaurayiwa chichi saka ndati ndavayapanapa ndati ndavayapanapa kuti inini muone kuti shuwa here ndakaurayiwa uyu muro here shuwa ndozvida kuona vanhu saka izvi ndozvamunongofanira kuratidza vanhu nekuti ndozoda kumonyorera gumbo nekuti taapanapa iwo sei uine tsitsi dzakadai iwo wakaurayiwa ukuti ndoziva munhu kana aurawa ini nanzvoka ine hasha ikuda kuda kozi kaitire kako hanide kuti munhu akundipepa kana yakada kundipa kozi hauna hasha utototanga utozwira munhu wacho tsitsi iye akakuuraya utomuzwira tsitsi iye akakuuraya iwe ndiwauya ukati ndakaurawa nemunhu uyu tikuti isusu chitipuruvhira kuti munhu uyu tione zvesha kuti ndiwo akakuuraya tikubatsire ukati haugoni saka manje uri kubudirei kuwana uchinetsa vana kuchikoro uri kunetserei vana kuzvikoro kwavari kuenda kuvanawo uri kubudirei pavana uri kubudira kuchikoro because uri kukanganisa vana saka vana uri kuvakanganisirei kana usina hasha wai uri kunonetsa vana usina kana mhosva
uchisiya munhu wemuridzi wemhosva dzako. Budira ikoko. Budira mba make imomo, budira pane mwana wake uyu. Budira pa wana wake awa. Sei usuda kubudira pa wana wake? Uchinetsa hama dzako. Uchinetsa wana wadika. Ha? Oi. Uri kunetsere wana. Uyu utarwadzireka utakwanise kugurika unofanira kubuda mumba make. Ngozi ukamudira kuwana wako kaiwo hauna unotozvirwadzisa urwadzisa wana wako. Buda kumwana kuwana wake. Chitaure pana mai ako. Wana wabatsirika wari kubuda. Zvinhu zvikonfirm kuti zveshuwa mai ava wabatwa nenyaya dzavo ndiwo wakauraya chii. Vanhu vamuri kutaura. Wozi kutaura pamuta akauraya vanhu vatatu. Wangani watatu handiti? Wana mai nini wangani? Watatu. Handizvo. Saka doti zvibude zvinhu izvo. Mwana wanga matwins 2 nehani anonzi Mitu. Saka ndomubude mwende panzapo mubatsirwe panzapo kuti zvinhu zvitese zviri kubuda kune wana kuzviperi. Yes. Petakaenda kwachikomba ndinonzi Abraham Jani. Petakaenda kwamambo chikomba baba wakabvisa dhori ravo renhenda ndavo kuti shuwa nyaya iri kutaurwa chii ndoiziya. Dhori racho riripo. Ndiani akabvisa mari? Baba weava wakabvisa dhori ravo renhenda ndavo. So which means that nyaya yenyu munhu wemai naye handii. Because kana baba akabvisa nyaya achiti ndiri kuiziya ino. Saka nyaya isiri ndiya baba. Waripo wese. Ai. It's right. All right. It's okay. Guys, baba sunga. Sura ichi. Ndi makabvisa mabvisire edhora ndanga ndiri 1 out of 25. Saka ndafunga mubvunzo usina. Makabvisa dhora rikatenda ndani. Ndizvozvo. Ndini? Through yekunga ndamanidziwa ndataura kuti uyu mwana anga asipobo angaenda kuharare. Mwana uyu ndakamupikwa ndibaba wacho wakomana wangu. Zvikasi mwana uyu anga asipo angaenda kuharare. Mwana uyu anga ari kuchidzidzo. Kuti anga ari kuchidzidzo kwete kuti kuharare kuchidzidzo kwaDC. Mukada kuti kuharare makutonyepa. Kuti anga ari kuchidzidzo kwaDC aukazoenda kuharare. Ndokutaura kwakanaka. apo zvakaitika ndakadzika kwachikomba ndipangadi right. Problem ndi apa inini ndandofunga kuti baba wacho weavo wazukuru wamwe wacho wana watete akatora mwana wangu uyu mwana wangu ali apo pana tete hanzadzi ndipita kanera. Problem iri kuitika kuti nyaya yawo isafambe inyaya yababa wacho inini chechi yeJohani Manana. Baba wacho muJohani Manana. Nyaya dzedu dzaifanira kuperera kuJohani Manana. Apo wataura uyu
ataura kuti takakwira pamanyika chokwadi takakwira shuwa uyu akazi hana mhosva iripoba asi ngodaona matiwa mhepo iye ndakatoti ndawambona matiwe kuharare tafamba neukama pamanyika bhija zvikazi uyu hana mhosva but nyaya irikutoti nyaya yemumushamani mukwasha inyanye kuwanda iye hangu ngasipopa arindomangara badzi nyaya dzacho bhakuda bhakuti wapere chienda ine wakadzi murume wangu paakati zvonitorei mwana wenyu munonyatsomubvunzisisa imi makanomubvunzisisa here kuti makaenda naye kuchidzidzo mainorapise kuchidzidzo imanzeni munobvunzisisa mhepo yatawaingobviswa sei ayo makanzeni munobvunzisisa munonzende kuchidzidzo ndakabvunza zvasi ndozwa kuti mhepo ndochinamatisa hapo ndimomuno kana kwachikoma ndakasvika ndati baba wenyu ari baba izvozvi zvaapo ari kuDRC ndindakamira sababa wacho ndindakamira sababa zvinodata zvodiba hanzimana zvinoda baba uziraitinototiendaya mobatsirwa iwe unayo here simba rekubvumira kuti ngatibatsirwe baba wako asina kuti kuwa here ndozvandikutaura saka you cannot come here and represent him kana usina masimba akafanana neake kuzvoroda ikuona tane komplaini yekuti baba wenyu pese parudzi ngatiende tibatsire nyaya ipere baba wenyu awanda sei baba pese pataenda tichibatsirwa takamboenda nawo kwaDC wabvunze kuti baba anga asipo here takaenda kwaDC tikaenda newana kubocha wabvunze kuti baba anga asipo here kubocha tikaenda kuMozambique kwatakaenda kobatsirwa baba wanga asipo here kumbira wamwe wabvunze papa Mozambique wakaenda kubatsirwa makabatsirwa chii kana dambudziko risati rapera tataenda unonamatisa kuti dambudziko ripere but hanaupera kwamakasvika ikoko pakamwenzi mai wawane patakaenda kwaDC futi ndozvona kutaura ayo ini chikundinetsaka chipostori chiri kuti ane mhepo solution yacho kuchipostori kana munhu aine mhepo chii unyebhere kana ndichinyepa hazvinonzi ane mhepo yekurowa here kana ine mhepo yekurowa kutopera sei mhepo kana kuti muchipostori mhepo yekurowa inopedzwa sei haana kudzingwa akanzi nababa chimbotorei mwana wenyu munomubvunzisisa haana kudzingwa mushamedu haasisimuba kuti anodzingwa akaenda nenhamo dzake waakaenda chiri kunesa ichi kana makati ngaende kwababa wake nezvinhu zvake wakaenda nazvo nhamo yenyu ngei Teach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira.